kare pamusoro Headman Sanyamahumba. Nofunga ndini baba story anga akamirirwa padare chapter 1 yezvino chapter 2. Nyaya yakaitika baba Chisaunyama. Pamba pangu pakauya mhuri yekwanyabanga. Waine mudzimu uchikarara uchitaura kuti ndini chikwambo chekwastore. Inini nekunga ndakambora panoona ana Nyabanga handina kuramba ba. Takapinda mumba medu tikataurirana. Mudzimu ukadaidzira uchiti Phineas. Mudzimu wadaidzira munhu kuti uyu ndiye akaromba. Ndakamubvunza munhu uyu akati inini handina kusvika pano. Ndikati zvakanaka. Kana iwe usina kusvika panapa, inini musoro wangu ini ndiri n'anga hangu, asi musoro wangu wasiyana neredio inopfekerwa memory card. Handigoni kuziva kuti ndarapa uyu. Saka imimi chidzokerai. Nyaya iripo ndakukunyorerai tsamba, nyaya haichaitwa kuti tiite tega. Yakudawo ina mambo wedu mukati, mambo wedu etinaye kwedu uku ndi Headman Sanyamahumba. Ndakanyora tsamba ndikapaona Nyabanga kuti endai kuna Headman Sanyamahumba mondoti tibatsireiwo pane mudzimu uri kubuda, munhu ari kunongedzwa ari kuramba. Headman wachaona zvokuita kuti anoteenzanisa sei. Wakasimuka netsamba pamba pangu, wachibva waenda nayo, watsemurira tsamba munzira. Hawana kusvika pa Headman Sanyamahumba. Wakabva wandogara 3 weeks kubva wadzoka. Ndikati zvoma kudzoka mega pasina kana mupurisa wa Headman. Wakati aiwa tsamba takarasa munzira ndekuti tanga tine gutsikana yekuti chokwadi ndisu takaromba kwa story. Saka tadzoka futi. Yanga kechipiri. Ndikati inini handigoni kuti ndipedzerane nemi pasina Headman. Ndekuti uyu mumwe muri kuti akaromba uyu ari kumborana. Nyaya yedu kana pasina badare ra Headman Sanyamahumba haishandi papana. Ndopo wakabva wadzokera kubva ndazonzwa kuti nyaya iya yakwa Headman. Tasvika pa Headman ndakatsanangurawo maziro ndinoita kusvika Headman ati yaita makakatanwa takumbopinda musango dzokera ikumba. Inobva ndadzokera hangu kumba. Headman Nyamahumba nevanhu wake wakapinda musango kondotsvaga chokwadi. Ndakazonzwa wandidaidza wachibva watsanangura mafambiro wakaita. Ndiri kuona ari kundobata inini n'anga kuti ndine mushonga uri mukati. Ndikati zvakanaka. Mubhadharo wangu ndakuuda kumba kwangu kwete pamberi pamambo. Mauya nomubhadharo wangu munobva mauya nemushonga wangu. Zvikanzi zvakanaka. Ndakaona wadzoka futi kechitatu waine mudzimu futi pamba pangu wachitaura kuti tauya nemudzimu wako. Mubhadharo hatina kuya nawo ba, asi tagadzirira zvinhu. Ndikati chidzokerai, inini handiendi paumba pemunhu wondakarapa achiuya pamba pangu achitora mushonga. Ndozonzi inini ndiende kumba kwake kotora mushonga pazvinhu zvaanoziva. Kana iwe uri kuziva kuti wakatora mushonga wastore, enda kumba wotore mushonga wandakakupa wouya nomubhadharo wangu. Wakabva watora nedare rawo bva waenda. Tanga tamudare raHeadman Sanyamahumba. Waenda kudaro wakauya wakatakura mubhadharo wangu wachibva wauya waine ivhu rawo rawanga inaro mumbiya nezvese wachiti tauya nemushonga wako. Abvuma ega iye mukomana iye. Mushure macho imomo tapedza kuti tataurirana nekuwirirana. Mukomana uya akazouya kumba kwangu akatakura gorosari aine wakadzi wairi. Achibva anditi chiremba nawiri pano yashata. Inini ndakubatwa. Izvo ndakubatwa pamadhiri aya. Bata gorosari iri usazosoka nditaura. Chokwadi kana kubvunza Headman Sanyamahumba nyaya yakabvira pakubhadharwa achitaura ega anombobvira ndataura. Ndokuti ndanga ndapiwawo lumo.